Ndonhau dzatiri kutaura vana veZimbabwe kuti ngatikwanisei kurira baba nyoka yemabhunu tibatane tiite chinhu chimwe chete kuti nyika yedu igone nokuona rusununguko rwakanaka tigone kugara mune zvakanaka. Nekuti nhau idzi ndikada kudzitarisa hadzisi nhau dzekuti tingaite nhau dzekutamba nadzo. Inhau hombe asi kungoti ivo ana baba nyoka yemabhunu dai vaida zvehondo ndofunga dai dzakarira kare kare asi vakatyira mwana weZimbabwe kudeura ropa risina mhaka vakati aiwa ngatibatane tiite chinhu chimwe chete tiite zvine runyararo tibvise chigandanga zvine peace zviri peaceful zvisina hondo zvisina kudeura ropa asi izvo zvigandanga ndozvikutoda kutoti ropa rideuke kana richinge radeuka vozoona kuti nyika yasakara vapedza nyika vaparara zvekuti panozinga anenge azonoinda nekunopinda azosvipinda nyika asakwanisa ichatora anozoenda nekunopinda zvizotora makore kuti nyika iwakike idzokere panzvimbo ndozviri kuda zvigandanga kana musingaone zvinhu zvavari kuda zvigandanga izvi vari kuda ropa vari kuda kuti nyika vasakadze nyika vaparadze kusakadza kwavaita kuite wese kuitira kuti anenge azoenda kunopinda wewe anopinda nyika isisakwanise kusumudzika kana kuti izotora makore nemakore isisa isingawakiki saka chikumbiro changu vana vezimbabwe ngatibatanei nyika yedu ichiri pari nani tikwanise kutora nyika kuzvigandanga tikwanise kutora nyika kumaoko afaro tiidzose mukenani nekuti ana mbuya nehanda nhasi nyangwe mapfupa ari kuchema kuti ndo zvandakarwira here kuti vana vezimbabwe vatambudziko regedza kuita mweya wemutengesi regedza kuita mweya wekuti uri kuita zvinhu zvekuti uri kutaimira pane mari chete kuti apa panenge pakubuda mari woenda kusaidhi ikoko ngatiitei zvinhu zvekuti ngatibatanei kana uri munhu anoda upenyu hwakanaka anoda rugare anoda peace handifunge kuti ungamhanyira kuti ndoda kuti ndiite upfumi usati watarisa vamwe kuti vachazovei mangwana vachazoita sei mangwana haungamhanyiri kuti ndoda kuita mari ndoda kutoti ndipinde ndione kudyawo ndoda kutoti ndipinde ndione kudyawo handifunge kuti ana baba geza ndakambotaura kuti baba geza vakura vaya handifunge kuti vari kurwira kuti vakwanise kudyawo sezviri kutaurwa nevamwe pamaplatform kuti hai mutori zvigandangawo imimi muri kutorwira rute yekuti mudyewo baba geza anofunga vakataura vakati handisi kuda chigaro nekuti ndatokura asi ndiri kurwira vana renyu remangwana nevana vamuri kuzozvara kuti tisiye nyika iri mumaoko akanaka tisiye nyika yakanaka handisi kurwira upfumi saka ndo zvandiri kutaura kuti musateerere avo vari kutaura kuti muri kurwira rute muri zvigandanga muri kutorwira rute ivo ndo vari kurwira rute nekuti nguva zhinji vanongofunga mari hakuna zvimwe zvinongofungwa zvinongofungwa mari havafunge remangwana revamwe vanhu havafunge remangwana revana vavo havafunge remangwana rezvizukuru nezvizukuru zvavo ndosaka zvichinzi nevarungu vanhu vatema pfungwa dzenyu hadzifungi ukaona munhu mutema akaita kambani afunge kuti achasiirawo zvizukuru zvevazukuru mari iyo ichizodya chaanongofunga kuroora vakadzi vakawanda vakadzi vakawanda achidya mari achiroora vakadzi vakawanda achiroora vakadzi vakawanda nekuti anenge awandirwa mari haana future yeupenyu saka ngatidzidzei kuita future yeupenyu remangwana remangwana redu kunyange isusu tikazotorwa namwari asi ngatizive kuti vana vedu nezvizukuru zvavo vacharamba vachigara upenyu hwakanaka vacharamba vachienda muzvipatara mune mishonga ndinonzwa kurwadziwa neaudio yandakaona yamai vane vakazvitakura vachiharaswa muno musouth africa vachiharaswa mai vavo vaiharaswa musouth africa vachinzi endai kunyika kwenyu hamunzwe tsitsi here nezvezviri kuitika izvozvo hamunzwe tsitsi here imimi zvigandanga hamuna basa neupenyu hwemumwe munhu munhu akazvitakura achiharaswa ndakanzwa misodzi yangu kuyerera ndakanzwa kurwadziwa ndakanzwa kubatikana kuti chokwadi kana iwe munangaro achiona izvi hanzwi tsitsi here ndofunga audio iye yakatenderera whole world amai vachiharaswa nemasa e eh, masouth african ari right nekuti ivo vakabatana vanorwira nyika yavo vakati hatichide havachide asi problem yevana vezimbabwe hatina kubatana. Tinoita kunge takafukirwa nemishonga, tinoita kunge tiri kufuridzirwa mishonga. Unonzwa mumwe ari kuuya achiti pamberi naAgeza. Ageza vari kutaura kuti ngatisunungure nyika. Unonzwa mumwe achitaura kuti muri kurwira rute, muri kuda kudya mari, muri kutoti ngabude mudye mari. Onzwa mumwe achiti haa, mudhara uyu anopenga, haana zvaanotaura, haana strategy. Iwe yako strategy yaunayo tiratidzeka kuti ndeipi yako iwewe strategy yaunayo. Usada kupinda kune zvinhu zvakarongwa kare nevamwe vane pfungwa, iwe uchida kunopinda uchinobvonyongodza, uchibvonyongodza, uchibvonyongodza. Usanopinda mune zvinhu zvakarongwa nevamwe kare uchinopinda uchinobvonyongodza. Ndonga zvako iwe, tione kuti uripo wakamira, ende uri comrade, ende uri gamba, toziva kuti aiwa, amai ava igamba, vamira vasunungurana. Amakore mangani tichitambura kuZimbabwe? Amakore mangani Zimbabwe ichishaya mushonga muzvipatara? Amakore mangani marodhi kusvika aita mapothole? Amakore mangani vana veZimbabwe vasiri kushanda, vari kupedza zvikoro vachishaya mabasa? Asi Ageza vazvimirira, vabuda pachena. Vabuda pachena, maakutanga kutaura kuti hanzi vari kurwirira ruti. Comrade Nyoka Yemabhunu vati aiwa, inini handisi kuitira kuti vana vangu vadye vega, ndiri kuda kuti nyika yese idye. Maakumutengesa, maakumuita kuti a musoro wake uwire pasi. Chamusingazivi ndechekuti kune vanenge vakatarira, vamusingazivi, vamusingaoni nemaso enyu inini. Kune vanenge vakatarira, vari kutarira ndiMwari, ingirozi dziri kudenga dziri kutarira, midzimu iri kutarira, pane vakatarira. Ndozvamusiri kuziva imimi vatengesi. Ndichitaura futi kune vatengesi vakatengesa Nyoka Yemabhunu, chamusiri kuziva ndechekuti kune vakatarira, kune vari kuona. Itai zvamuri kuita, asi zvichasvika kumagumo. Kune nguva yamuchaneta, kune nguva yamuchanobatwa, kune nguva yamuchachema misodzi ichashaya mupukuti, kune nguva yemukugadzirira vana venyu nhamo nematambudziko pamberi pavo. Izvozvo zvizivei, nekuti mwana wese weZimbabwe ari kurwadziwa, ari kubatikana nenyaya yeComrade Nyoka Yemabhunu. Minamato yevanhu vakasiyana siyana ichadzoka kwamuri seshamu hombe kubva kuna Mwari. Munganakidzwe nekunoisa maaudio muchitukana pano paplatform, muchiita zvamuri kuita, muchitange kuda kuita kunge muri kuonererwa, kuita kunge mune mari stereki, kunge munogona kugeza stereki, mune maskini akanaka, mune chii. Isu hatina basa neskini. Kana ukaita skini dete yakaita sei, asi chatinoziva kuti skini iyo haisiriyo ichaisa mabasa kuZimbabwe, haisiriyo ichaisa mushonga muzvipatara. Iwe kana uchiona kuti zviri kutaura Ageza hausi kuzvifarira, budaka. Warambidzwa here kubuda? Chimira ka zvako iwe, uite zvako, tione kuti uri gamba, ubudewo pako uita. Nekuti Ageza pavakatanga nhau idzi havana kumbokupira. Vane vanhu vavakatanga navo vane musoro, vane njere, havana kutanga newe, asi iwe wakauya kuzoputsa. Wakuda kuenda kumberi kuna Ageza, wada kuenda mberi kunge unoziva kana kuti wakafunda zvitereki. Ndofunga ndakambotaura kuti kana ukataura chirungu chaka chiri deep zvakaita sei, asi kana usina njira, wakangofanana nemwana mucheche asati akugona kutaura, asina mazino mukanwa, nekuti zvauri kutaura is a nonsense, hazvina direction, hazviwake nyika. Ndo zvandiri kutaura, vana veZimbabwe, ngatibatanei, ngatisiyanei nekuteedzera vanongohwauta vachihukura sembwa, vari mumaplatform vachihukura, vachitaura, vachitaura. Ivo vacho vari kuzoisa mameseji vachiti haa, uyu ari kutaura chokwadi, chimama ari kutaura. Munhu iye mungati kunomutarisa kana background yake, hapana zviripo. Kana ari munhukadzi, titori pfambiwo zvaro, rinongotedza mabhawa. Kune nhau yakataurwa namachimama imwe yakandirwadza, yekuti vanotaura kuti inini izvi vakadzi zvinouya panapa zvichizunza mazakatira pamberi majera, vakadzi vanozi akange ndirini hangu ndakazvimirira, handisi mai vakadaro, handina nguva yekuti ndinopinda mumusangano nekuda kwechipfambi, kana kuti ndakapinda mumusangano nekuda kwezviita chipfambi. Kwete, takasiyana. Imimi wacho ndimi mutori pfambi dzemisangano, kwete dzemusangano, dzemimisangano, kuti hamuzive pamumire. Mutori pfambi dzemimisangano dzinorova inonzi underground, dzinoda kuenda kumusorosoro, dzinonokodobora vakuru vakuru, dzichinonovavhiringidza pfungwa dzavo. Nhasi aMnangagwa vakuita kunge munhu asina kunyatsokwana, havana kutokwana infact, nenhau yekuti vakadzi vawandisa. Vakadzi muri nyoka, vakadzi muri nyoka, munourayisa, munoputsa nyika. Kana uri munhukadzi Akarongeka akabva kuna amai nababa vakaberekwa vakakubereka vane hunhu zvinooneka nemazuva aunenge uchitaura kuti amai ava vakarairwa, amai ava vakawaka musha, amai ava vane rwendo paupenyu. Hatirambe kuti vanhu vakadzi ngavasataure inge isu tiri kungotaura wani tiri vanhukadzi asi inza kuti zvaunenge uchitaura zvine musoro here, zvinowaka nyika here, zvinosumudzira here asi kuti zvinoputsa zvinopa vanhu mudirection iri wrong zvinopa vanhu kuendesa kumangondo hazvina direction. Ndofunga vanhurume havasi kurambidza vanhukadzi kutaura panapa asi vanoda zvinhu zvine direction. Musachikidzire vanhu, vana veZimbabwe musachikidzirwe. Enough is enough. Takabvira kare tichichikidzirwa, hatichada kuramba tichiputirwa nemishonga isina basa. Taneta nekuramba tichiputirwa nezvimasikafu zvinenge zvoramba zvakangoiswa muhuro. Taneta nekuramba tichiputirwa nezvimasikafu. Taneta, hatisi kuda. Musatimanikidze. Vanhu veZimbabwe musatyidzirwe. Nguva yekutyidzirwa yakapera. Yanguva yekuti mumire semagamba. Murambe zvamusiri kuda. Tasei vana veSouth Africa vanoramba zvavanenge vasingade. Havaputirwe, havamanikidzwe. Saka iwewe mwana weZimbabwe, mwana wevhu, rwira nyika yako. Taneta nekuti vana vari kuenda kunofira kune dzimwe nyika vachiurayiwa, vachishudwa, vachiitwa sei, vachiharaswa mune dzimwe nyika. Taneta nazvo izvozvo. Toda kuti tisununguke mukati menyika yedu, toda kugara mukati menyika yedu, toda kushandisawo mari yedu. Isusu hatina mari muZimbabwe yatinoti yedu. Honai nhasi Trump ari kuda kuvhara maUS. Fungai kuti chii chichazoitika kana Trump avhara maUS obva ati yaari kubudisa yacho current yaari kubudisa yacho handisi kuda kuti iende kune dzimwe nyika. Saka fungai kuti muchashandisa zvimazingi izvo zvimapepa muri kushandisa iyayo kunoenda kune dzimwe nyika. Tasai vanhu vekuZambia vamira havachakudei. Vari kuti maZimbabwean enough. Endai munogadzirisa nyika yenyu saka batanai tigadzirise nyika. Tisarambe tichishainirwa nedzimwe nyika nekuti hatina musoro. Tinongoramba tichingonzi vanhu veZimbabwe hamuna kukwana. Malema akagara achitaura kuti vanhu veZimbabwe hamuna kubatana. Batanai. Hatingakundwi nezvigananga vanhu vashoma shoma isu takawandisa stereki. Imimi chimhamha ndanzwa ndakanzwa audio ichitaurwa kunzi ndimi makasungisa vanhu vakasungwa muchiheka mawhatsapp avo zvavari kuronga muchivasungisa. Asi chandiri kungotaura kuti amai imimi takakutarisai neziso dzvuku. Vamwe vacho vamakasungisa ndivavo. Vamakasungisa ndi ndivavo. Asi chandiri kuda kungokuudzai ndechekuti chichangoitika kuna nyoka yemabhunu chichangoitika kuna comrade nyoka yemabhunu chatisiri kuda chichaitika kwaari zivai kuti imimi muri nest ende hatikusiyei ende hatikusiyei muchitekeshera nenyika kana mukaenda kupi kana mukaenda hamheno kwamuchanotizira kana mukaenda kupi tichakubatai chete nekuti zvimwe zvacho hamuzive kuti takamira sei uye tinoita nezvei izvo ndozvandikukuudzai inini senge ndakazvimirira handina munhu angu wandotya ndogara ndichitaura kuti ndotya mwari mwari ega ndewandinotya handina munhu wandinotya saka zvamakaita zvirivhesei kana muri imi makatengesa nyoka yemabhunu handina kuti ndimi asi kana muri imi semataurirwa zviri kuitwa mumaplatform kuti ndimi nabasirista jojo nakabangwe ndimi makatengesa nyoka yemabhunu nekuti ichokwadi bhokuti pana baba vakabuda apa comrade vakabuda pa vachitaura kuti ndakakidnapwa ndikaendeswa kusango ndikadya shiri mbishi ndikadya mazai mambishi kuti ndione kurarama asi ndakaratidzwa picha yachimama saka muri kuzviramba sei saka muri kufunga kuti imimi machimama makangwara stereki kupfuura ruzhinji rwese rwezimbabwe makangwara stereki ah, chamusiri kuziva ndechekuti nyaya yenyu yaenda kure nyaya enyu yaenda kure ende makatariswa nezizo dzvuku hakuna kwamuchatizira muchinosvika tichakubatai chete Tichakubatai chete. Kana muchifunga kuti imimi munokwanisa kushandisa mari, munokwanisa kuita zvamunoda muchiurayisa vanhu, kune vamwe vanhu vasingashandisirwe mari. Tichakurovai inonzi underground. Ndiyo yatichakurovai chete. Tichakubatai chete. Nekwese kwamuri nezvamuri kuita tichakubatai. Nevanhu vamakasungisa vari kunyika yeZimbabwe vari kuchema mukasiya vana vavo vachichema nhasi. Tichakubatai chete amai. Ziva zvandiri kutaura tichakubatai chete. Vana veZimbabwe takabata ngatibatanei. Ngatitangei kubatana zuva ranhasi, ngatitangei kubatana tirwire Comrade Nyoka yemabhunu kuti vabude mukati memoko ezvigandanga. Tivarwire, zvichazouya zvichazouya, asi chatiri kuda ndechekuti ngatibatanei tibvise zvigandanga. Tibvise vese vari kuti vari kuita zvavari kuita, vari kutengwa nemari vachiita kunge vakangwara stereki, kunge vakadzidza stereki. Havana kudzidza vanhu ivavo. Isu hatina nguva yekutaura chirungu. Asi tinotora Shona, rurimi rwamai chairo chairo, kuti munhu wese anonzwa. Kana nguva yekuti titaure Chirungu yakwana, tichataura, asi kana taapa nguva yakadai, tinotaura rurimi rwamai raifamba naMbuya Nehanda. Ndo ratinotaura. Hatina nguva yekutaura Chirungu tichizvida, tichiti skin chichi. Hatina nguva yacho iyoyo, nekuti hazvina zvazvinovaka. Hazvisizvo zvichiendesa mishonga muzvipatara, hazvisizvo zvichaita kuti marodhi abve mapothole, marodhi anake, hazvisizvo zvichaita kuti ana Chivhayo vamire kuba mari, hazvisizvo zvichaita kuti maChina arambe achiba, amise kuba gold. Isu toda kurwisa kuti chigandanga chibve. Hatina basa nemaskin. Kana mukazora mafuta anodhura emathousand echii, zorai nemari dzekuba dzeZimbabwe, asi zvichapera. Ndokutaura kwangu, zvichapera, zvichasvika nguva yekuguma. Hakuna chisingaperi. Asi vana veZimbabwe, ngatibatanei, tirwire pamwe chete, tisunungure nyika. Ndo chikumbiro changu. Ndatenda hangu.